Ndina mai vai vokuona video remwana mufoni make rairatidza kuti akanga avata namai vake. This is true guys. Akusi kuda kwangu kuti ndirare nemwana. Varume kunzoko vakawanda ende vakazara. Handingaite hunhu hwakadaro kusvika pakubvisa mwana wangu bhurugwa, kusvika pakuvata nemwana wangu. Kune munhu ane dzakakwana angambosvike ipapo. Ndakazogara newechikuru pasi. Ndikati regai ndisvitse kune vakuruwo kumba kwedu ndobva tataurirana kuti tingaite sei nemwana. Wakati aiwa mwana mubvunze. Asi mubvunze newe yakanaka. Unzwe kuti chii chakanga chichiitika. Wedu ndakasvika kumba ndobva ndaburitsa foni yangu ndobva ndadedza mwana nekuti video riye ndakanga ndarisenda foni kwangu inini. Ndobva ndamudedza ndikati asi unondoona ndiri sani wako iwewe. Wai wakaita zvinhu zvakadai kwandiri amai wako. Waida kuedza kuita sei mukati meupenyu wangu. Mwana uyo yakamboda kuramba achiudza kuti hanzi ndinozviuraya. Mukasimwa muchindibvunza izvozvo ndinozviuraya. So ndakazoona kuti pamwe mwana wepfungwa dzakadzisi kunyatsotora zvakanaka. Ndobva ndakasimba ndichimunyengera ndikati aiwa ndikuda kungoziya. Veduwe vanhu vari kunze uko. Vana vari kubata-bata. Vana vari kuromba. Mwana wangu akanga aenda kun'anga nemashamwari ake. Kuti vanoromba weduwe. Miko dzakanopiwa ndedzekuti enda unorara naamai vako. Wararama naamai vako, uchatora ukadzi wamai vako, ndo uchauya nawo pano. Ndo uchakuitisa mari. So pakunwa doro uku guys, inini handida kutanga kunwa doro nhasi. Zvekuti ndinodhakwa kutadza kuziva zvandiri kuita. Nyamba akanga atorana nemashamwari yake. Ndobva waisa madrugs mudoro randainwa inini. Ndokudhakwa kandakaita ikoko kudhakwa. Kuchange munhu akafa. Asi kana kutombosiya zvaari kuita. Ndopakatanga kusvirana namai ake chokwadi kuona burira akabuda naro mwana uyu. Nekuda kuromba here weduwe. So ndomatsanangurira ari kuita mwana. Kuti takaenda kun'anga. Tichida kuromba saka ndozvandakanzi uya nazvo. Ukasauya nazvo izvi izvozvo. Hapana kumwe kuromba kwaunoita nako mari. Saka mwana uyu kutaura kunoko. Pesa patakangonyarara. Akadzokera kun'anga neukadzi wangu inini. Kuti arombese inini amai ake wakamuzvara. Kuti apfume handizivi kuti mari yacho nemwana mudiki akadaro mari iyo yada kuishandiseiko. Zvinotiitira vana izvozvi mwana yeye akuita kunge mhuka. Haasi kana kumbonditeerera, haasi kana kumbodi guys inini ndakutya. Ndangokuuya ndingokudza kuti anytime ndinongogona kungofa ini. Nekuti handisi kuziva kuti ukadzi wacho hwakatora pandiri akanoushandisei. Pamwe ndakaiswa mugate. Pamwe ndakanokoreswa unzi handina mazuva ekurarama panyika nevana vedu atakatakurawo. Ende kunyange ukatomubvunza kuti ko zvese zvaizviitirei, anogona kungokudira kana mweya. Anongogona kungokudira rafu. So ndo zviri kuitika vanhu vaMwari. Mozoti hanzi ndaida kurara nemwana nekuti ndaida kumurombesa kana kuti ndaida kupfuma kana kuti ndaida kunakirwa chaizvo. Haiwa kani vanhu kunze uko varume isarura ude wani. Mukobvu mutete mupfupi murefu ane hobvu ane tete ane idiki wani wakazara. Kocha ndingade kune mwana yachine mukaka pamuno chii. Wedu ndo zviri kundiitira mwana uyu. Handizivi kana kune vanoda kundibatsira. Ngavabatsirewo fast mwana wangu akwanisewo kudzoka pamusha. Guys ndiri kurwadziwa ini handikambozvitsanangure. Anokwanisa kundibatsirawo situation yandasangana nayo ngaandibatsirewo.